Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel, Nose Media TV. Guys, patinge chupaina uzipiti kama Zimbabwe wanda guys. Kana if it's time yako kuya pano pa channel, please subscribe, share, like, comment. Ntoda kutenda Mwari wa Prophet Miracle Paul masikati ano. Inini ndakauya pano 4 years ago. Ndingoriwo munhu asina chainacho. Ndichingopeperukawo nemhepo. Pasina chinobatika mukati meupenyu hwangu. Ndofunga ndakauya pano ndichitosunga siripazi newaya. Ndichishaya kana bhutsu yekupfeka. Chikafu chekudya nevana chaicho ndakanga ndisina. Mari yekuti ndinofambawo nayo iri muhomwe ndakanga ndisina. Sickness yaingogara iri pandiri. Handina chandaiita chandaionekwawo nemunhu. Ndaingotarisirwa pasi. Ndingoriwo amai vanorarama nevana vavo as a single mother. Asi pandakauya pano upenyu hwakashanduka. Mwari wa Prophet Miracle Paul vakatanga kubata mukati meupenyu hwangu. Havana kubata musi umwe chete. Ndakaramba ndichiuya ndikaisa faith mukati menzvimbo ino kuti Mwari wepano achandishandura. Saka ndakaramba ndichiuya makore ose zvinhu zvose zvichichinja. Saka ndoda kutenda nekuti zvino poverty yakatiza, depression handina, sickness I don't find it anywhere in my life. Saka ndoda kungotenda Mwari wa Prophet Miracle Paul. Mwari vanotaura kuti seek the Lord first and everything shall be added into your life.